ndadamboyererwa ndiregerere ndadzoka. Areva rudo rwake rukuru paruharo rwake zvaari kuda ari kutaura kuti ndichiitira nyasha vane zviuru zvemazana vanotida vanochengeta mirayiro yangu. Zvino zvareva rudo rwake kana wanga wamukanganwa iti ndadzoka. Mumwe mako dzoka iti ndadzoka. Nokuti ari kutaura kuti kana ndichimukanganwa akuyeuchidza kuti uku kudini kutadza uku kurasikawo uku kupatawo chiti ndadzoka. Kana ndichimukanganwa iye asi anokundiyeuchidza zvinokwaari ndinodzokera ndozuna kuti Jesu wandira. Anondida